Kuudza mwana wako kuti follow your heart, ita hako zvinoda mwoyo wako mwana wangu, pane mamwe madecisions akakosha aanenge achida kuita mulife. Zvakanaka asi zvakaipa futi at the same time, nekuti pane pazviri very dangerous. Ndinoziva kuti sevabereki mazuva ano tiri kuedza kuti marerero atiri kuita vana vedu atisiyanei nemarerero atakaitwa nevabereki vedu. Toda kuedza kuva vabereki vari soft, vari humble, vari approachable, kusiyana nevabereki vakatirera vanga vari harsh and very strict. Asi kana ukapa mwana wako freedom isiriyo panguva isiriyo, freedom iyoyo inogona kukanganisa, kukuvadza kana kutourayisa mwana iyeye. Hongu, kupa mwana rusununguko rwekusarudza, rwekuzvisarudzira ega pane zvimwe zvinhu zvinomubatsira kuti abuilde confidence nekudevelopa independence, asangoramba ari dependent pamubereki wake. Pane zvinhu zvisina pressure stereki zvekuti tinogona kupa mwana rusununguko rwekuti azvisarudzire, zvakafanana nemahobbies, kungava kusarudza spoti, zvakafanana nekuita art, hembe, mahairstyle ekuzvirukisa, mahaircuts kana kuri kuvakomana, music dzekuteerera, mabooks ekuverenga kana kuti shamwari. Mwana tinogona kumupa rusununguko rwekusarudza. Hatizomoniti every type of music yaari kuteerera kana kuti every book raari kuverenga, asi tisati tamupa freedom yekuti azvisarudzire zvinhu izvozvo, tinofanira kutanga tamudzidzisa zvinhu zvekuconsider kana achida kusarudza, zvinhu zvekuconsider kuti chinhu ichi chakaipa kana kuti hachina kuipa. Hadzisi music dzese dzakanaka, hadzisi hembe dzese dzakanaka, anozopfeka zvinonyadzisira pane vanhu, haasi mahairstyle ese ane rutsigo kana kuti akanaka, uye hadzisi shamwari dzese dzakanaka. Saka tinofanira tanga tamudzidzisa kuti agone kusarudza, then tochizomusiya achizvisarudzira. Mwana haana yakaifanhi kurova tikamuudza kuti tipe flash rako music dzako timboteererawo music dzako pafamily gathering. Haafanhiri kutya nekuti takamudzidzisa kusarudza nekufilta nekurasa zvinhu zvakaipa zvinogona kumukanganisa. Usati waudza mwana wako kuti follow your heart, kana kuti usati wamupa rusununguko rwekuti ita hako zvinoda mwoyo wako mwana wangu, pane zvinhu zvaunofanira kutanga waconsider first. Chekutanga, number 1, age, makore ake versus zvinhu zvaari kukumbira. For example, kuti ari kukumbira kuenda kuout, kunorara kunze, kuout neshamwari dzake musi weFriday, ambori nemakore mangani zvinomubvumira kuti aite night asina kurara pamba. Chechi 2, ireti rekuteerera kana kuti kunzwisisa kune mwana iyeye. I think semabereki motozwisisa kuti kana mwana achiteerera anopuwa rusununguko rwakati wandei other than mwana anenge kuda kuita kachitsotsi. So mwana wako iyeye unomutemba here kuti ukamupa rusununguko rwaari kuda pakazoita chimwe chinhu chinoda kuti afunge kana kuti aite decision yakangwarira, anokwanisa here kuzvisarudzira zvichibva pane zvawakamudzidzisa neunhu hwawakamudzidzisa iwewe. Ndo chinhu chaunoconsider usati wamupa go ahead yekuti aite zvaanoda. Unofanira kudzidzisa mwana wako kusarudza chinhu achishandisa anonzi mafacts, achitarisa madangers, kwete kushandisa mafeelings nemaemotions. Akashandisa mafeelings nemaemotions kuti ndo zvandiri kunzwa kuda kuita panguva iyoyo, izvozvo zvinoita kuti mwana wako akurumidze kurasika. Mugore ra2018 ndakambonetsana namadhamu nekuti pachikoro chaidzidza mwana wangu pakanzi mwana haakwanisi kuita more than 2 maprojects, nekuti vaiti maprojects anoda a lot of time kuti mwana anzwisise, saka haakwanisi kuita more than 2, anofanira kuita 1. Mwana wangu akabva asarudza kuita building. Apa imimi munoziva kuti ini ndiri carpentry, vakawanda wenyu munotombosvika kuworkshop kwangu, saka ndaida kuti mwana wangu aite building, asi iye ndaida kuti mwana wangu aite carpentry nekuti baba wake ndiri carpenter, asi iye akasarudza kuita building. Ipapo ndo pakabva patanga nyaya manje nharo namadhamu. Madhamu vari kuti aiwa, siyai mwana aite zvaari kuda, zvaari kunzwa kuda. Ndikati no, inini handisi kurambidza mwana kuti aite zvaanoda, asi pane mafacts andakaconsider inini andiri kuda kuti iye aconsidewo asati asarudza zvaari kuda kusarudza. Handiti muri kuona basa rekapendri randinoita iri ndo riri kuita kuti mufambe muchidada, muchidya, muchiguta, muchiganzira vamwe vakadzi kurwadzana uku. Kana mwana uyu akasarudza kuita kapendri, pane maadvantages aachakwanisa kuwana. Number 1, every knowledge kana kuti matools aachada kushandisa paproject yake hazvimunetsi kuwana, nekuti inini baba vacho ndagara nditori neworkshop kudhara, ende akapedza kuita basa racho akaripasa akapedza kosi yacho haanetseki nekuwana basa nekuti ndagara ndiri kutozviita, nditori mufield yacho kudhara, ndakatobuilda maconnections kudhara.
ndaakuziva zvinhu zvinoshanda nezvisingashande, zvinonyudza nezvisinganyudzi, other than kuti paproject yake yebuilding asati atanga kutobuild up knowledge from scratch, maconnections from scratch, kutanga kuti one hongu inini kudzinza redu ndini kapenda wokutanga, ndakazvitangira ndega. Iye anogonawo kubudirira, asi pane madisadvantages aanowana kana akashandisa knowledge nemaconnection andakagadzira kare inini sababa vake. Saka anenge asiri kuzotangira pazero. Saka wanzwisisa here zvinoitika apa? Mwana anogona kutadza kuita chimwe chinhu zvechingobva papeer pressure, kungofurirwa kwaaita, zviri kutaurika pasocial media, ndo zvinogona kuita kuti asarudze chimwe chinhu. Asi iye asina kumbotora nguva yekunyatsofunga mafacts kana kuti zvinhu zvinoshanda pachinhu chaari kusarudza. Saka iwo semubereki uchaona kuti pane zvinhu zviri mugreen zone zvisina pressure stereki zvekuti unogona kupa mwana wako freedom yokuti azvisarudzire ega kana wakamudzidzisa kufunga nekuconsider mariski pakuita zvinhu izvozvo. Zvinhu zviri mugreen zone zvakafanira kuzvisarudzira hembe, kuzvisarudzira hairstyle, kuzvisarudzira mahobbies, mabooks, music, type of entertainment, maroom decoration. Zvese zvaanogona kuzvisarudzira ega, unomuzoti aiwa mwana wangu ita zvinoda mwoyo wako kana wakamudzidzisa. Koizota zvinhu zviri mured zone zvinoda close monitoring yako iwo semubereki, nekuti akakanganisa kusarudza zvinogona kumukanganisa kweupenyu hwake hwese kana kutomukuvadzisa chako chaiko. Zvakafanana nekusarudza shamwari, zvakafanana nedating, zvekudanana, zvakafanana nemafriendship, zvakafanana netraveling, zvakafanana nedecision yekubva pamba, zvakafanana nekuchinja chikoro. Madecision iwawo haasi yekungoti ita zvawada, nekuti akakanganisa kusarudza achifurirwa neshamwari dzake zvinogona kutomukanganisa kweupenyu hwake hwese. Saka musati mapa mwana rusununguko, mudzidzisei kuti agone kushandisa rusununguko irworo, agone kutambira kusafe side always, asava munhu anoabhusa rusununguko rwaanopuwa, asava munhu anoabhusa marights aanopuwa. Ari kuda foni, makore ake akuita here kuti atange kuita foni, atange kupinda pasocial media. Hongu kana mwana above 18 akasadza kuti ndaada kubva pamba, ndaada kugara ndega, hazvina kuipa, kana ndaada kuchinja nyika yekugara, asi garai naye pasi momuonesa ma-consequences echinhu chaakusarudza nemadangers anogona kuvapo. Nekuti munozviziva imimi kuti vana vakadonha mulife vanotanga kuchema nevabereki kuti vabereki makandiregerera, vabereki makandikanganisira, makanyanya kundiregerera. Anokangana kuti aita nharo pamaimbomutsiura, anotozvikangana zvose izvozvo. Freedom haina kumboipa, asi ikashandiswa zvisirizvo inouraya ende inokuvadza.